Kana musikana achinyanya kukumbirisa mari zvakanyanya, zvinoreva kuti ihure here? Is it a red flag? Ende anofanira kurambwa here? Pane nyaya ndepekuti mari yacho ari kuikumbira zviri frequent kana kuti kakawanda sei. Ari kuda mari yakawanda sei, ende mari yacho ari kuishandisa chii? Nekuti pane nyaya ndepekuti kana uchiremerwa nemakosti emusikana wako, iyoyo ndo red flag. Kana uchitadza kumaintaina maneeds emusikana wako, gara wasiyana naye. Nekuti zvazvinongoreva ndezvekuti even ukamuroora uchafanira kushanda zvakaoma, ende uchafanira kukweshera kuti umaintaine maneeds iwayo. Saka tinokwanisa kuona sei kuti uyu musikana anokara mari kana kuti ndo zvaatongogara ari. Nyaya iri palifestyle. Pane musikana akakurira kumhuri dzine mari zvekuti chese chaada vabereki vake vaingomuitira patime yaada. Saka ukaudana nemusikana iyeye unofanira kutarisira izvozvo, nekuti vabereki vake vakamujaidza life iri expensive ende vaimuitira zvose zvaada. Saka unofanira kutoziva kuti kana uchidana netype idzodzo unofanira kutarisira zvinhu izvozvo. Kochizoita musikana akakurira kumhuri yevarombo wekuti vabereki vake vari kutoroja, iye nevanin'ina vake vari kurara musemu rumu. Vabereki vake vari kutotadza kumurendera rumu yake ega semunhu mukuru. Asi ona musikana iyeye achiramba achikunetsera mari, achiramba achikunetsera mabrazilian every weekend. Zvinoreva kuti musikana iyeye anokara mari ende ari kuda zvinhu zviri above level yake. Pakadaro iyoyo inenge yava red flag. Kana uchidanana nemusikana ane normal reasoning capacity kana kuti anonzwisisa, musikana anofanira kunzwisisa kuti mukomana wangu anoshanda musupermarket, mukomana wangu ndibank teller kana kuti anoshanda mupharmacy, ari kuhora 200 kana kuti 250. Saka mari yaanokukumbira iwewe tikaibatanidza pamwedzi tikaona iri kusvika ku$100 kana kudarika $100, that's a red flag. Nekuti hakuna munhu ari normal ane hunhu, ane tsika kana kuti anoziva maboundaries anokumbira munhu mari inodarika 25% yesalary yake. Ukangoona munhu achikukumbira mari inodarika 25% yesalary pazvinhu zviri luxury, zvisiri zvekuti pane hama yake iri kurwara pane arida kuitwa operation, but zviri zvinhu zveluxury, chitogara watoziva kuti munhu iyeye haatoite ende haatoite zvachose. Gara wasiyana nemunhu akadaro. Nekuti musikana chaiye akakwana anofanira kuziva capacity yehomwe yemukomana wake kuti anowana mari yakawanda sei pamwedzi, ende mademandings ake anofanira kuenderana nezvinodiwa zvinoenderana nekuwana kuri kuita mukomana iye mari. Nekuti pane nyaya ndepekuti musikana ari kunetsa achida kuchinjwa Brazilian ye$30 every week handitika, but pane nyaya ndepekuti mukomana wako iwewe ari kukomplaina here akakuona wakarukwa free hand. Andurikona pane nyaya ndepekuti uwo unongo chidimanda kuti uruda kuchinjwa Brazilian every Friday, asi mukomana wako haasi kukomplaina nezvaari kukuona uri kana kuti wakaruka free hand. Saka pane nyaya ndepekuti zvinhu zvauri kumunetsera uruda kuzviitira ani, nokuti zvinenge zvava pachena kuti uri kutsvaga imweni attention iri kunze kwemukomana wako. Brazilian iyoyo, manails iwoyo hauchazviitire mukomana wako, nokuti kana uchizviitira mukomana wako haafaniri kurwadziwa nekuzviita ende anofanira kuzviita willingly. Ende purpose yerudo kana purpose yekudanana ndeyei? Handiti ndeye kuona kuti munodanana zvakadii, munonzwisana zvakadii kana kuti munopindirana zvakadii. Zvinhu izvi hazvinei nemari, but ukaona mari yakustraina relationship, iyo yato red flag. Ende zviri kugara zvatoratidza kuti muri vanhu vasingatombopindirani ende kakawanda kacho munofanira kugara masiyana. Asi problem iri kungoita vakomana ndeyekuti muri kuzvipa pressure. Vasikana vanoda life iri simple ende vanonzwisisa variko ende vakatowandisa. Asi problem ndeyekuti muri kuzvipa pressure muchiramba makabatirira makanamirira pavanhu vanodhura kumaintaina ende vamusikagoni kuzomaintaina kana muchinge maroorana navo, vanozongogumisira vakuhurirai futi pamusoro pazvo. Chekupedzisira chandiruda ngokusiyai muchiziva ndechekuti vasikana vemazuva ano akaona kuti mukomana uyu haasi kumuda, asi iye mukomana wacho ari kumuda zvakanyanya ende anobva aona kuti mukomana akatoperera pandiri. Vasikana vemazuva ano havasi kukuramba, asi anongokwidza demand, anoramba achidimanda after demand ende achikusveta mari.
Kana ukakwanisa kubudisa mari iyoyo its bore, anongoidya, but acharamba achidhimanda kusvika palevhel rekuti ucharamwa wega iwomo. Ende paucharamwa zvaakwauri, ende unogona kusvika pakuzoramba nemusikana iye akudya mari yakawanda kudarika yeloni yaunokwanisa kupuhwa ubhengi pasalari yako iwomo. Saka vasikana mazuva ano havachakurambi vakaona kuti une presha yekumuda stereki, asi anoramba achingodhimanda zvinhu zvinoda mari. Pachaperera homwe yako ndo pauchaenderawo, ende ndo pauchasiyana naye. Saka garai maziya izvozvo, relationship haisi yekupanana presha nenyaya dzemari. Ende ukatoona uchipuhwa presha, gara waziya kuti uri kudanana nemunhu asiriye. Ndovimba mabatsirika ipapo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.